Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano pandichaoneka kubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona this video kubva pano paHatirare 263 malikes enyu akakosha. Sekuzuva kwamunozviita vadikani manews updates epanapa pa this YouTube channel yeHatirare 263. Tinouya nawo takamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika zvakati wandei pa same video. Saka usazoskipe this video kana ukasika kubvunza kuti Hatirare ko zvawanyora zvikuenderana nenyaya zvenge zvichienderana asi ndinotanga ndataura imwe update. First update inyaya yaLillian Rusike. Lillian Rusike musikana iye anga aine 22 years. Musikana uyu anga achidzidza pa Great Zimbabwe University ndo paanga achidzidza ine musikana anga ari pa attachment. Musikana uyu akazviuraya tichiti rest in peace kwaari. Nzira yakakonzeresa kuti Lillian azviuraye inyaya dzemujolo. Akafambidzana nemurume wakafambidzana naye ari kushedzwa nezita rekuti Kuda ndori zita rokungobuda masitese social media zviringonzi Kuda ndiye akakonzeresa. Lillian akafambidzana nemukomana uyu zve 2 years vanga vatove 2 years vachidanana inde vanhu vakatomborara vese. Saka mukomana anga akapiwa trust na Lillian. Aitrustwa, aivimba naye kuti ndiye munhu wake ende aiti paari ndopandiri zvachose ndichafira ipapo pana Kuda. Afambidzana naKuda kwenguva yakati rebei. Kuda munhu ainge ane mukadzi wake asi haana kubudira Lillian pachokwadi. Mukadzi waKuda ndiye akazoenda pabasa paishandira Lillian pa attachment akamukumbira kumuona. Akaona Lillian akamuudza chokwadi chese chekuti iye naKuda mukadzi uyu vanhu vanga vatove nenguva vachigara vese ende vanga vatove nevana 2. Lillian achinzwa mashoko aya zvakamukatyamadza. Akakwanisa kunobvunza iye Kuda wachona anova iye muridzi wemukadzi uyu waaifambidzana naye. Aenda kunobvunza Kuda. Kuda akabva azvibvuma akati sorry ende vanhu vanga vatoronga zvemaintro. Lillian angaudzwa kunzi tikuenda kumaintro. Zvakanzi sorry ndakatya kukuudza chokwadi nekuti ndaikuda ende ndinoda kukuroora uita mukadzi wangu wechi2. Lillian zvakamurwadza zvakamubata nekuti anga akapa trust kuna Kuda nemoyo wese. Lillian anzwa izvi chaakakwanisa kuita akagara pasi neshamwari yake akamuudza zvaimunetsa zvainge zvaitika. Shamwari yaLillian ndiyo yakazobuditsawo imwe information yatiri kutaura. Lillian akabva azviuraya. Lillian azviuraya haana kusiya kana noti kana tsamba yekuti ndafira nyaya dzemujolo. Asi shamwari yaLillian ndo yakabuditsa information yekuti Lillian anga aine stress nenyaya dzemujolo. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Yedu rest in peace kwaari, ngazorore murugare. Idzo nyaya dzemujolo, nyaya dzerudo dzine makuva pasi. Next update toda kubata nyaya yavaWhitney Uchivhayo. VaWhitney Uchivhayo vakatengera mukadzi ndichakuisirai video rake kubva pazvakatangira kusvika pazvakaperera. Mukadzi uyu pane vanhu vaipiwa $100 paairport navaWhitney Uchivhayo vari paairport. Iye akabva ashayiswa $100. Ashayiswa $100 naWhitney Uchivhayo. Vanhu vakabva vatanga kumuseka. Vamuseka mukadzi uyuyu akabva apiwa $5,000. Apiwa $5,000. Hazvina kugumira ipapo. Akabva atengerwa Aqua nezuro. Chingoti congratulations kwaari mukadzi uyu. Zvandichakwanisa kuitirai dakukuisirai video rake paakareceiva $5,000. Chingoti congratulations kwaari. My sister apinda machena akauyu ndo machena achuka ayaya. Vazhinji varongotemwa nawo maAqua aya. Ndo mota yatengerwa. Ini saHatirare ndaenda. Muve nenguva yakanaka. Support yenyu yakakosha pano pa this YouTube channel. Handimbode kunyeperai mhuri yeZimbabwe. Rudo rwenyu ndoro rwakakosha paHatirare 263. SeHatirare 263 takabatana se one family. Much love.
Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi nekuda kwezvakaitika kuBig Falls. Ndasvika kuno kumaoffices kwandakadirectwa naService ndapiwa mari 5,000 US. This is 2, 4, 5. 5,000 US sekuvimbisa kwakaitwa naService. Toda kutenda Mwari zvakanyanyisa. Ndotenda Service vandibvisa kusekwa nevanhu. Vamwe vaiseka, vamwe vaindisapota, but chese zvakangonaka. Ndo patasvitswa naMwari nhasi mhuri yeZimbabwe. Kutenda.